Maiva guys got kunwa dance one chitaurwa na iye chibanda manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya radzisa kupotsa itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi Right. Mfaro wangu mkuru kukugamuchirai zvakare muzuva ranhasi 8 March 2021 kuri sei pasi rose kwese kwamuri koko ndichiti mangwanani masikati maswera sei muri kuzvigona sei nhaika rangu zita ndinonzi Menas mwana wokupachibanda ndichiti kana wasvikawo panapa kari kekutanga subscribe kana wakatosubscribe kudhara chingo like out this video wo commenta zvakare wo share this video pama social media platforms akawanda akasiyana pangawe pa WhatsApp pa Facebook papi zvapo panokwanisika kushare this video please share naika so nyaya ndakabata panapa muzuva ranhasi inyaya iyo inova update yemusikana uye anonzi Precious Teya wekuchitungwiza uyo akasungwawo mwedzi wadarika unaika mushure mekunge ararawo nekamukomana kane makore mashomanana kane 13 years. So ndisandapinda muupdate iyoka rega tange ndamborondedzera zvakaitika kumashure uku kuitira kuti kana pane asvikawo pana pakari kekutanga azive nyaya yacho yese. Precious Teya uyu akasangana nekamukomana aka pa internet dating site ndokubva wapana nawo manhamba bvawatanga kufonera nawo nekusendera nawo mamessage pa WhatsApp ndobva wabvunzana mutengo. Precious Teya akati iye anoita $20. So kamukomana aka ke 13 years ndokubva kaita sevakati akwe ainetse $20 haimari shoma iyo. Vakarongana Precious Teya kuti kadaidze baby ruye padeni pako Cotton Park sezvo kumba kwake kunge kusina vabereki kunge kusina vanhu vakuru engangori iye ndiye mukomana wacho we 13 years netiwapfana tudiki. So kamukomana kakakabva ati ainetse kwira tax uye padeni achisvika Precious Teya akabva abhadharirwawo tax yaakanga akwira iyoyo $20 uye zvakare kamukomana kakange kaudza Precious Teya kuti auyewo nemapirits aya ekuti kana munhu akangopiwawo anobva se anobva arara. Mapirits aya aida kupiwawo vafana masiblings acho naika ekamwana aka kuitira kuti vaite sei vasvika vacho vangonzi gaga vobva varara. Kana varara ivo vochitanga wokuita game ravo pasina kudisturbwa pasina chi. So Precious Teya akaita sekudaro asvika ikoko ndokubhadharirwa tax. Abhadharirwa tax ndokupiwa mapirits aye kamufana vakakaitawo zviri kunzi vakaitawo donde racho but vakashandisawo makondom. Zvapedza kudaro zvikunzi Precious Teya akazoti ari kuda 120 for service yake. Hatizivo kuti service yacho ipapo vakange vaita zvokuti sorry handizivo kuti yakazosvika ku 120 sei pamwe mupana akazoitisawo zvakadarikidzisa kana kuti handizivo wangu ipapo kuti yakazosvika ku 120 sei but pamwe akada kutorawo advantage yekuti sezvo kamupana kakane mari sezvo vanhu vari kunoku kumadheudheu saka aite se awedzerowo mari ndopa zvakatanga kunetsa nawo kamupana ndopa kakazotanga kutsvaga mariwo kumahama neshamwari vadzazosvikawo munzeve dzevanhu vakuru ndokuzivisa kwavakaitawo mapurisa. Precious Teya ndokubva aita se vabatwa akabva apinda mumatare edzimhosva kekutanga akanyimwawo bail akanzi ano apply bail kuhigh court. So bail akaapply akapiwa iyere 10,000 Zimbabwean dollar naika akanziye zvakare haafanirwa kuinterfere nemawitness uye zvakare anofanirwa kuripota ka2 pasvondo Monday neFriday
pa nearest police station iri kwaari ikoko kuchitungwiza. Haafaniri kuchinja zvakare paari kugara kuchitungwiza, anofanira kuramba achigara ipapo. But Precious Steya uyu mukutaura kwake achizvidefendawo anoti haana kunga azivawo kuti mwana sezvo mupana wacho anga ane bhodhi yakakurawo, uye haungambofungidzira kuti mwana munhu haungambofungidzirawo kana uri ndiwe chaizvo kuti munhu anoendazve paindaneti zvepamadating site pangaende mwana achiita musikanzwa iyo zvakare. Uye zvakare zvinzi mufana uyu hanzi aigona basa, bonde racho akarigona zvisingamboita, saka haana kana kutombodhauta kuti munhu anogona kunge ari mwana mudiki. So ameno hama dzangu, the voice is yours in the comment section. Ngatisangane ikoko.